Askiri yacho mnaiziya timu yangu. There is no way we can do a City Sports Center Cup Clash. Tisina kudaidza mambo vehondo. Simplex Music. Amanyazobanzwisa ka timu yangu. Kana takutara nyaya dzeClash. Tinombodaidza mambo vehondo. Vombotibatsirawo. Greetings Bangwela. Guru. I want to tell you loka. My mina nandifunga inenshi. Pane stara kora kupuwa mstreet mazwana anzi Chimira. Chivamira ipapo. Saka ini chanongokumbira kuti ndori mutigadziro matsheds. Vasadaro tichanetsa. Uri kuona chironetsa Tawanda. Zimbabwe munomu ndina Bangwela, ndina Tawanda, ndina Bosiala, ndina Say Colors. Anditozoto andikutaura naye nhasi ndiani. Mutaura nemumu achazouya. Ni Tawanda. Tawanda anopedo ngari innocent but ari ndurani. Ndiyo atinayo uyu manje I think. Tawanda nnamata. Uri kuona Tawanda. Chinondinetsa manje. Ndonetsera newe pese pandokonoti nhai Tawanda wakapesera kuimba rini ko patakaipfura pakabva waipfura ipapo wakabva watopfurwawo nengoma pakagadzirwa ridhimi rime chikuwevhu ndakaona uri mustudio ndikati Tawanda anofunga tichaona ngoma richabuda chii chakaitika hauchaimbere chii mubvunzo yandikubvunza shamwari ndikubvunzira Zimbabwe but iyo song iyoyo yatikaimba ndakapinda paridhim but because rhythm pataiplan uri kuditsa nepaifanira kuda album zvakapesana but paridhim irori iri ndo pane album title inonzi Noah so ndo pari kubuda album ndo paichabuda so ndakamboti aiwa ambofanira kuteerera but tozoritangidza kuti makati album launch ndirini King 12 October mati mane vhenyere akaunti muchatoitira yenyu pake muda kuitira kopi aregadi anzi nanchipasa aregadi aramba anstota tozoenda time saka aregadi madzokera kwedu kwaregadi pakati pegeto pekuti munhu wese anongopindira achibva chero geto masaladi ekumakudo anongoisangana muri sei King aiwa ndakanaka mbolo right munoziya Bosiala mubvunzo wangu wekutanga kana kuine Clash anenika iriko Saturday nhasi iri Thursday unorara here iwo uri paClash ai makapinda muhondo dzakawanda mune hondo dzamakapinda dzamakaheadlina dzakawanda but kana nhasi iri Thursday wasarwa nezuva 1 chimhondo dzofeeling inenge iri mumusoro wako unongochinzwa sei zvinenge zvichienderana kuti kune competition yakaita sei one because kune mamwe competition yekuti unenge uchifunga kuti ungonoita walkover but iwe uchingofunga uri wenini uchinzi mangwana ukuclasha naSauro ndopana tininzwisise ipapo unenge kuti mugara uchitombostadha munhu unikubatanidza zvinhu zvako because time iyoyi mudhara inomhanya apa bete pfungwa here dzekuti ndogona kudhama sei Clash aiwa unogona kutofunga kuti ndikanibvaudza kuti ndakurwara kana ungoti uboti mana mota aita breakdown ona but semunhu wechirume chaichai unotombodhauta unotombodhauta kuti ndokontinha ndombomira but manje mune mafambisa bepa rekuti mukuda Clash pane pasina kudzokera mashure wasvika paCity Sports uri panze uchinzwa wamunzwa sound inobuda mimi bvudzi romira kai Kamari wazosvika musi weSaturday uya uchinzi Clash muri kupinda pastage na11 dza 9 o'clock unenge wakudzwa sepasana 2 hours kana appetite unoitere aiwa ausvikika ko wozi ukatongoenda ikoko manje kai stage fright mbanokubata inini
I think vandosvika kuda kutopinda kuti zvekumonogarira Right. zvekumonogarira unogona kuzonzi wakazotiza unofanira kujera kuenda kuklashika unongosvika kubva panze nokupinda because ukambomira panze unogona kuzoti unogona kutoziva kuti ndakunofa. Right. Ndine mayouths akawanda ari kunzoko. Yeah, And I think this year ndo patine number hombe yemayouths akaregister. Andidi. Now mubvunzo wangu manje unoti pamayouths chii chamangavataurire izvo zvari kuprepare ka chii chamungavaudze chavangaite izvozvo. Clash haina mugoni ona haina mugoni ndi kune maunogona kuvhunduka mazita evanhu but chandoziya chanangu experience mangoma mafanzi edanso haana choice haana kuti uri wekumbari ona vanhu vakawanda unofunga kuti vanhu vekumbari vanoda vanhu vekumbari but ukada soti ana wind president ana toki ana jasik now pavaitiwa kuzoimba umbarika vaitoita sei vaitanga yombari Right. sauro chayanga kutanga yombari Chironi mafanzi anongoda mangoma anonakidza. waona so haufaniri kuuya uchitya uchifunga kuti ndichaita sei ndichakuwadzwa because munhu wese akapinda ari kupinda muclash ane mukana because mudhara kudyiwa kwemunhu muclash mudhara 2 seconds akawanda mumwe angona kudyiwa aenda kutoilet disqualify Unongodisqualify because adaidzirwa akashayikwa. uchaidzirwa but munhu wese ane mukana wekuhwina mudhara handifunga kuti pane hozi kuya mudhara ka unogona kuti mudhara unoziva mabudira nitawanda inenge iri fast yekuti ka waunotemba che anogona kutobuda kana muraundi rekutanga saka munhu wese ane mukana ona munhu wese ane mukana hakuna chiri guaranteed. Munoziva wai ndabvunza mubvunzo uyu ndofunga zuva ranhasi chete ndafonerwa nemayouths anogona kusvika kana 30 vari muclash. King mati clash ikutanga nenguwai tiri kufanira kusvika uchatonzwa kuti mufanha ari kuita sei ari kusheka haana kugadzikana kukwata ndoedza kwati anoti aiwa munongona don't worry relaxa wogadzira malines ako ngavasanyanyokurumidza kuuya because vanozobatwa nemhepo waneta uri kumateresi inini hangu personal last clash pane vafanha vandakawitnesa kubuda kwavo ona chatakatogara tati kuchimba chimwiri kuseri right vafanha vavo vauti vakadzika vachienda kutoilet then vakatouya vakatozvipiga ona anza mudhara bobo vangamonero vachitumaevarest mudhara vafanha pavakatozobuda vachitaura kuti mukuru tisachedzwa uko vanga vatobuda ona so nyaya yekufamba musi weclashika unogona kuzofunga kuti vakaitira utsinga ipapo ndopamagonesesa because I think ndo one of my major challenges atinoita kana tine mayouths akawanda because pane pachifamba program and 1 minute yakawandisa because vakaenda pastage vari 1 minute anotoclash vakapedza saka zvinoita nezvekuti timu ikadaidzira zita yodaidzira zita woshayikwa muri kubanzwa ka timu yangu pari kutaurwa nacolors apo kuti aikona kurwa marounds mafanzi anofanira kunzwisisa kuti hazvina basa ndeyani ukanonoka kusvika unenge wabuda because zvikaitirwa vasingazikanwi chete vane mazita muchivamirira kusvika vasvika paclash hazvinesa bude nesa bude bhoro munhu wese ashedzerwa temekese yasvika kana asipo ka anofanira kuenda patenga right. Kingman ndofunga chekupedzisira chandingade kunyatsonzwa panyaya yeclash advice yaungaudze mayouths ndeipi kana achitanga kuenda pastage because zvatinoita paclash panonzi chimboenda pastage unochita sei unozvitengesa chaunga chobva chakutambira oro chobva chakuramba ukatorambwa uchapinde muclash because tinoti munhu wese ngapiwe mukana ngaambonozvitengesa inonzi freestyle yaanongonzi inda unoimba kana song yako une kana idea yaungaudzawo mayouths ere because mayouths mazhinji ndakaona last year ndo pakabuda mayouths akaita sei akawanda aitongoti achitosvika so zvobva zvatanga obvatadza kuengaja nevanhu ndizvozvo because kuimba muri panze pepe kwakasiyana mudhara ona and mouza vanin'ina vangu vauye vadya mabhanana right because vakaendaenda kutoilet vanodzoka dhanzi rapera right ona but I think munhu chakaita kuti yo clash ndounochiziva ona kuti wakauya kuzongoti ungonzi wauya uyu kuti wakauya kuzohwina ona so ukapuwa mukana wekunzi wakwira paipai ndo chinhu chataura kuti mangwana wako akamira sei
ona so afanira kuzvitora laters ona ndi ngavasauyi vakadhakwa ona vakauya kadhakwa iwo wakadhakwa apa unoda kutotanga kutonzwika ipapo voice unogona kusabuda ona ende unogona kusajabhura futi kuti vanhu vakuda chii ona so ngavasauyi vakadhakwa mudhara unosangana nazvo handidika unosangana nazvo mufuture yedu pamberi apo Yeah, man. ndiri kuziva kuti tina album redu riri kubuda nowa takarimirira takawanda nemayouths but tikuti after album kana kuti after 1 year 2 years 3 years 4 years pane patichazoonawo tawanda achiuya kumaclash eri kuti auya muclash maybe pamwe kwete nemayouths but pane patichagona kuonawo tawanda achidaidza kuti handadaidzawo artist nhingi wangu hande timbonoclasha timbonakidza chaunga waidi kubvunza kudaro ndofunga pane amaimboita kana muri mustodart yainge ingori kana birthday renyu kana riri album but maigona kudaidza dhadza kuti dhadza yo timboita 1 on 1 mamapetaka 5-10 minutes muchinakidza mayouths zvekuti mayouths anogana kubvunza kuti tichazozviona kuna tawanda here kana kuti era iyoyo yakatopfuura ainopfuura ona but madhira mudhara chipazi akaisa mari chaiyo chaiyo kune mari dzekuti ungori panapa saka mapedza unenge urofonera vanhu vezvikweretu unga uchifunga kuti handina mari yako unenge utomudza kuti uya padhini saka nyaya toisiyira kuna mudhara chipazi nofunga akateerera bvangoinzwa nyaya yekuti aiwa pakangoiswa zvinoiswa ngaise ngauine mari ngauine mari totangira ipapo king 31 chekupedzisira 31 august ndo hunting ground yenyu munozivikanwa kuti ndofunga ndo mamakagadzirira zita renyu tichiteerwa nestodart but kana takutaura nyaya yecity sports center aiwa obviously tikataura nyaya yecity sports center there is no way atingataure nyaya tikasataura colors nasauro because ndo yanga iri hunting ground yani yenyu musi wa31 muri kudzokera kucity sports center amusi paclash but muri kuenda paperformance chii chamungaunze mafans enyu chaangatarisire because vane nguva vasati vakuonai pastage ngauta sezvemazuva isi because zvamangotaura kuti ground rariya kuti chizonzi takati master zviroti zvakangoitika because remember I think first 2-3 shows zangu dzemucity sports ndaibva ndichimhanyiswa nemakeni right but second page 4 zvazvakuita zvitanani ona ndichibuilda kusvika ndazoita sei ndazosvika pakuti nandakumuziya kuti munoitwa sei so zvakafanira vanhu vachauya outcome ichauya iyoyo ngaisavi pekugumira pako because isusu mucity sports takati mumba ichimhanya zvekutoshayana kuti nanganitoripo zvekushayana kuti ro rafamba sei zvekushayana kuti ro rafamba sei but I think ezvine zvichingouya kuzoimba mangoma nekunakidza mafans edu and at the same time kusapota mayouths ari kuita clash ona kuti vazive kuti aiwa zvineba zvinovasvitsa kune vamwe utoite nezvava kutofamba vachikumbirwa mapicture vasati vatoclash ichokwadi ona so mudhara chipazi fantani mimi nana earth maitira mayouths zvimwe zvekuti mbiri yo kuti azikanwe zvaigona mutorera makore but makaita kuti azikanwe pakaclip kana ke 30 seconds kamupost ona so ndoimwe nyaya inotenda kuti mamukana muri kupa fana because isusu mudhara tine patozogumirwa kana ine mageneration music inochange ende totoda fana vanenge vatori nenharo idzodzo kuti varamba vachiuya because kumashure kuti aingoziva kuti kuna kona ngale kuna naningi ene zvawanda ngakutonzwa kuti kuna naholenge ende kuna nani every time pane pachiuya masita manyowani ona so kusaidi kwebasa redu isusu remangoma zvikutotendisa mberi then studio muchakavhura here last time pamakauya maiti studio yanga ichioperator and tips anga ariko achishanda nemayouths ichakavhura here studio ende mayouths achiri welcome here kuita sei kuuya zvavo kuzorova mangoma studio yekutangidza kuvhurwa I think after show after album launch after album launch because mudhara chipazi part of deal ratakaita kuti ari kutibatsira kurenovate because da umuchinji okay so ndo zviri ngoitika saka zviitika from ezvinezvo zvikabva chaitika dance that means end of October tatanga basa handidika Kingman ndiri kuziva kuti muri kumhanya chii chamungade kuudza mayouths enyu musati maenda manditaurira mukati king ndine kwandiri kumhanyira but nangoti ndipfuure ndisimbise mayouths vasaite doubt kuti ndiri kuuya Saturday aiwa
especially mayouth ari kuyodhanza zviri nani kuyazodyiwa than kugara kumba handidi ka because paunouya ipapo unenge une zita rawagadzira ende unenge wabuilda unenge wakuziva kuti next time ndoita sei ndouya paka so ngavauya vari focused mudhara madrugs unogona kuti zvinhu zvaunoronga unozonodhakwa kana utanga mumadoro zvekuti panozosvika seti yako unenge waparara right. So I think for jairoro pane kadiscipline kanongodiwa kaanofanira kuita handidi ka waona because any mistake inomucosta zvekuti kurecover kwacho kunonisa. Thank you so much Kingman. Ndofunga mashoko amatitaurira akakoshesesa. Timu yangu zvanzonogona ngori munhu anomwadoro but zvemusi iwowo musi umwe chete womboisa paside womboyozogadzira zita rako. Chatinotaura everyday ndechekuti City Sports Center haisi nyaya yekuti ndiwo uchawina but kwatiri chakatikoshera kugadzira zita rako kubva musi wawaregister togadzira zita rako kusvika musi weclash. Ngwere iri kupikwa ngwere baba mutaze zvakamira seiko aiwa papo papo nana nenguva sataonana ka long time dara otherwise ndendangwa kutsvaga because ndendisiri kukuona ibati pasocial media mune makaloka hamusi kuzoshayikwa pasocial media iyo not social media chete not social media chete kana mumultimedia yako uva notoziva kuti ndibrigadier vemafia right vanenge vapindira vanenge varipo pazvinhu zvacho komuri sei king ini ndiri fit munoziva panataura kuti silent killer ari kuuya munoziva mayouth anobva anakirwa ka kuti mati ngwere iri kusvika nguva iko panotanga kurova ngoma na9 achikozwa ngwere yapapi muripo here king aiwa takasimba isu handitaurire chii chachiitika muupenyu hwengwere izvozvi kumangomoko chii chiri kuitika haisi like ngatingoti tenge tiri pamatoes right and we are looking forward kubudisa album redu musi wa 21 chii 21 september 21 september tikuloncha album redu kunetball complex. Album rangu rinzi ndichanova chikorera kuchikoro. Muchanova chikorera kuchikoro man, so all along aya ndikugadzira album rangu ende ndakupedza zvangu ndakamirira tikuenda vanotata se asvike tozotaura zvakawanda. album rakabikwa nani iri man, big up Timan and Benito the major producer pa album kopo kwati futi mama namba Oskidi right man, saka ndine 3-4 maproducer angu pa album manu kuti ava ndo ndenya dzandiri kuziya mataupaparodzi chi ndichanova chikorera kuchikoro. Muchanova chikorera kuchikoro kwete kuchikoro chamainyora but kwamunochikorwa so unonyora kuti ty wobvaisa o wobvaisa ro ndopavanochikorwa ipapo nochikokera kuchikoro ndorekutanga nealbum Kingman. Mambobudisa rimwe album nderechingana nderechi4 ndakabudisa album ndakabudisa rekutanga tetimuna 2018 rainzi musoro wemuroi kopakazoita rainzi chi musoro wemuroi mwana 2018 ringatambirwa sei iroro ngatiti pane 1-2-3 masong I think akadiwa nevanhu mamwe acho haananatsona recognition yatikata se yamaida but still kwatiri toti akatoita successful right. iyo ndio album rangu rekutanga kunadzonzi album pamusika right. ndakanatsogadzira rinonzi hondo kondo ndio rakabuda rini iri 2021 right. last year totagadzira hurungwere right. saka iko zvino tikuva chikorera kuchikoro hurungwere ndo rari mangoma mangani iri hurungwere ngerine 86 vari kwanza nekuseka papaine 86 mangoma. Yes sir. Rakatambirwa sei hurungwere and I think hurungwere nanhasika rine mamwe masong ekuti vanhu vasati vamanzwa right but pane avakanzwa sakaona very good response. Hurungwere ndo rakatrenda futi patiktok here exactly rakatrenda alright right. The most talked about ndakatosvika pakutozoona song yevanhu vanenge 12 masalad vakarova namba rinonzi hurungwere right. munomboziva here izvozvo but as a leader kama as a king mangotaiwa
munoseta pesi man, and hapana ano atikambotibhadhara copyright yebizo rangu because pampacho haisi danger kana mumwe munhu akakopa chinhu chiri right. If you copy what is right, hauna need yekurwa necopyright pastyle yako iwewe right pazvinhu zvako futi chi plus ima mune pressure navo here imi kutozoita kunge vhiri rebhara kainini rinopombwa here vhiri rebhara haripombwe zvekumhanya saka pastyle yacho ngavataure zvimwewo right. plus takazonoona manoita kolabo kakuhip-hop ikoko heman vamanoita zehit kupi kuhip-hop ndine rimwe rinonzi contra killing right yeman ukaritsvaga patiktok was I think pamangoma ese arimo mucirculation because it's a hip-hop song rinonzi chi contra killing riri pabhiti ra50 cent right saka rinoita kunzi 50 zigi rakanometwa kuiswa wigi was harichate korasi haichadzoke haidzoke here korasi kana ikatouya rautwa ngezuva ekuti rikatongori kana rapinda muna mai varo mutongomirira uri kuti yedza ribude waziva pasaira yacho right saka everything is under control right saka iri ndo ratamirire ndo remuna september iri remusa 21 september tine macollaboration atingatarisira here ipapo firstly ndine namba rangu rane time rakamiriro nevanhu right riri paobama collab ndikaita namark ngwazi yeman takatombomuka kuti pamaita mafanizi because tinozoiona kangoma sori zvenyu mafanizi akana kucresh chaicho chaiko ndinowani munhu airamba akatensa achiitwa sori zvenyu inini pazvinhu zvangu ka mandimbonatsobvisa magirazi bingo pamwe ndikutya okay mavakarova bingo sekuru saka pamwe pacho mudhara ka zvandichitaura inini makatosora for granted hamune muchitonyeberana kuti basa tetatoita ende kana ukanoza tataura kuti tine chakati torata chakati chechatoitwa boys chinenge chatoitwa handimbope ndakazombokunyeberei kuti ndakaimba namba navebsikatiyo iro rakamixwa rakatate kubatanija zvakanakirei naizvozvo hamuzodaro aiwa tizodaro zvasati taachiva asati zvatine shunge kuachiva totine zvatinoshuvira but I can't fake it for me to make it hazviti yeman kingman yes sir 31 august city sports center munoziva kuti isusu gore richitanga tinenge takutofunga city sports exactly yese tinenge tichita build up ekuti tinofanira kuzongonosangana kupi kucity sports and mimi ndofunga for the past 3 4 5 years dzapfuura idzi muriko kucity sports center yes sir chii chingatarisirwe nemayouths this time muri kunoona because tinozomboziva tichikuonai kwasauro ka kucommemoration muchizoya makarova boxing chichitoda kuzoti maitoda hatizive kuti apa tine zvimwe zvatingatarisire here zvisati zvabuda zvamungangotitira pacity sports apa inini as an artist as a real dancehall artist me know the dancehall culture and me love the dancehall maiziva kusvika palevel rekuti ini mudhara munombozere kuti nechodawo clash but pasere yekutika mambonzo zvataura anabhanguela andika anabhanguela andi mudhara chipazi makasa mari yakakwana chi patable andika hatingi clash inoita se munoziva mukataura nyaya yeclash manje munogomatirwadzisa because mukaona chi ina bloti munomuka ndakamboona posta rarakanzi stoddard netball complex hana vana kosora vanaona vakanzi silent killer vesazani blot atikati tazozviona muri kuona vakazoita sei chimbotiudzaiwo chimbobvunza kubva kusaidi kwenyu imimi ini kusaidi kwangu ndakango because takazorwadziwa because takabata date tikati adate rapostona tichazona chinhu chiitwa sei chichiitwa because tinoita maclash atinoita emayouths hongu tinonakirwa but dzimwe nguva tinoda kumbotorawo vanhu vane malyrics asi nonstop tombotorawo maelders but imakabva mazongoti atazozoti chii chakaitika inini chandoziva zvangu ndichida kutaura chokwadi paground rangu mamwe maartist hanzi havasikuwirirana nemari yedhiri saka vari kuti hatikwasoita se kuita dhiri kokumboitira mafanzi kwamafanzi amumboitirawo something here mafanzi dara inini ndenichida kusvika palevhori kuti inga munotomboitira mafanzi unotombokuonere muchiitira mafanzi ndogona kuendera kushow dara inini ndati ndenichida but amwe mafanzi kana izvezvi right right togona kutangira panapa kana izvozvi
zvoti nogona ngosumudza rhythm ndovana tobatidza microphone tobva tatotanga kwete zvekunyepa handiti ndiri panapa kondauye ndikazi ndira kumbouye kana zokwira bhazi rekwatauya yes blot chimbotaura neni bos pakupisa apa mupe maheadphone blot apa kana iwo ndakona wakuseka tora maheadphone handitadze kuseka mukoma muri sei king handitadze kuseka kana nachinyora tsamba ndingatadzere kuseka mukoma holani mira ndikuzei tarafeya handisi kuda kunyanyoteerera zvinhu zvisina basa handika inina hakusi kuti ndiri kusaiza mumwe munhu kana kuti asei mumwe munhu but ndikupindura question yandaita se ndabvunzwa so asi kana muchida kuti ite clash hatogona kumbonyora tsamba dzacho kudai maiziya but kuti kati kunyora tsamba ina ndingakwanisa kunyora tsamba inini ina ndaudzidza handinyore saka hameno kuti matsamba dzandiri kunyora mumhepo here blot email yakandwa iyo email yakandwa matauriro engwere tese twaziya ndewedu atotaura language yake ataura language yake tsamba akabva akanda akabva ati inini handina kusaiza zvanzi musataure sekuti blot azofunga kuti ndasaiza kana inini handisaize ina handisaizwewo maona ndara tala mano unogona ndipaze rhythm redu recup clash rere unogona mbonditsvakira rhythm redu pamwe nimbotaura parhythm kwete zvekunyepa because ndiri kutoona kuti munoziva kuti unoziva kuti one chinhu chandinodira silent killer ndo chandinodira blot pese pandosangana last time patanga tine interview munomoka tanga tina dadza nakina andidika maartist akasvika vamwe vakati haisusu tinenge nhasi hatisinoita sezvana blot godfather ndiri mutyikairi wechitima isai rhythm ndiri werhythm kana asiri kudanda kurirova ndirichi ndega zvimwe chete nemi munoziva kuti chatinoita manje ipapo tinoita kuti dance clash dance culture inakidze muri kuona manje that's why ndisina problem muri kuona manje that's why ndisina problem neclash mdala saka zvagara manje vazhinji ava panzwisise ipapo king especially maartist zvinoda kuti pamunomboitawo nguva muinavo pepai mombovatsanangurirawo kuti varume patinoita clash upo hatisi kunetsana but tembo mani munomboziva kuti chii hatofana ngoti tese tingokopa kana kubva kwakagadzirwa mangoma acho kujamaica matopedza maiziva mudara kuclasha nemunhu kujamaica ndokuti dhanso ndo definition yechi thank you very much dhanso so katinoti dhanzi rirarame we need kutombovharirana mukeji tunakidzwa ukaonana muchisaizana zvekuita nge mukuita madimikira kana munhu asipa mumwe mwari vachi hamusi kupiwa mukana wegraundi munomboziva here mauto kona ngale chabva chapindirwa nemauto muri sei mauto aredi tana mari chemboti parhythm nembotanga nengwere kana maita zvinhu zvenyu tangai nengwere kwete kuti dzimwe dzese ndere vaudze ndiri kuspreada kuita kunge chirwere kila mumuzive here kuti anovhura rinonzi dendegwere anoada madinga ari 10 uvaudze kuti zviya zvechipwere ndatoti ndichipinda natemboman ndabva ndavaratidza kuti inini ndiri yarova musoro nebhobho jani bvunza kana kona ng'ale kuti ndenge shatawale legendary ndiye bhobho male isusu toriite pie kutotima ngoma chinenge chimoko changu saka ndochitengera purezendi yacho pavhale ndichiti ndiri danso dale kuita kunge bob male aiwa ameno kuti muchadzosa here pabasa dj wataiziya achinzi mbale kana kuti muchatora futi vamwe vapana vanobva kwamutare rokwira bhizautare akila vachibva nekumbare mangoma temarova samare tatopisa madinga zvekutoti vaitouya vachidziya vaibuda mbare njibvura inonzi pambamba mpare pamusoro yevese vedare inini ndiri ngwere kasi hamuzizive here kuti nemukonyo rosvika vabuda kazvibhono hamena panhavana namanyonyo vakakurira kumatsonyonyo vanoimba rumba muchongoyo vaudze kuti zvanzi mihokoyo ndikuuya ikoko kuchimoyo chipowapinda ipapo handichatangwa nengwere ndikati regaini ndichitevere imbudzi hombe zvangu inini ndiri shere but madhara ini kanditevere vari kuti zvanzi rufu kufu ipapo nini zvangu ndofira mafufu ndakanyarara saka kandangoti bufu saka ndiri pakati pemadhara indopurufu
hanzi the silent killer kudashura vanhu zvisina matyira zveipapo ndinenge zvangu ndakachila ndinenge ndiripo senganga hombe ndichihila nyaya chete ndeyekugomba tarisa simba remadhara unge humba tine chapomba zvemangoma tichipomba kunge jongwe ipapo rakazvirowa rikazhamba zveipapo saka rega nditi tomboti kona pasaidhi nabloti hanzi kupisa nechirungu ndiyo hotiikangoma zveipapo tistembotipandinogiga masitaira yakapandovarika irauone vachiri mazhizha ndorima sezhizha nimwenda bhiza someserikandindati vakuda kundichalenja ndovateme chango masiya ndavazame cha vanesangwe chango masiya ndivabhirita ende staira nditsihiridainzwai vapedza petoro nderemonyo ndobvira kunge kendoro kubheba kunge petoro kuchekotora mendoro tesomadzeta tegoro mukwegoro tabhala nzapanike tebhoro andite ndosiya vadedhendirimati ndayedhabhurodhinakoti vachalenja grenedi isted imedi izwai ndouya nyangwe zvanzi declash ndosvika ipapo handibaye hash ndotaura chandinoda nyangwe toshi mastaira ndovhura inani saploshi sakataka handimakansina mhaka vanike jesu kapa ndichazodzika mastaira aya kapa ndichazodzoka ndavhika ende mastaira tekechida poko ndoti ndiri munyuwa wekuyoko ende notopisa kubva patsikiri yekutoko vamwe vese ava vana vadoko handiti vakatyawo klashi vaziva vanorohwa white washi tasvika tichivhura kufukafu kuvhura 1 hombe tavhura iri dhafu mawedzera grafu apa ndakuvaratidza padinga ndaivatyoredzera mbabvu zvasiyana kuhimba uzi mutambo kawenhabvu unopiwa red card isusu hatiswere tichirara takagadha yati but badness nehondo zvagara zviri muropa zvirimo mubladhi timbo kwate musindo wekanindo toyimba mangoma ane besi rinosemura mahwindo muri makavati maitotongwa nemasalati ndakabva boma kubva kujeri kusvika mese muchitongwa nemasalati muri matsaga mese muri makawati amungambotongwe nemasalati andakabva kuboma kutosvika mese muchitongwa nemasalati isusu hatife takatongwa nemasalati pamwe wewe utoriuka mukawati kumba kwako isusu tingagadheyati tichizi taakutotongwa nemasalati baba vako ndanotongwa nemasalati mbeya wako vanototongwa nemasalati mbeya vako vedya raisi vachiseva nesalati vachifunga kuti pamwe vatori mukarati kuyemba nekutaura zvakasiyana vari kuyaura indovapisa unge mbaura mira uone vachiita hasa vachitaura anzi zvikanzi this and that inini handisika wetumapurati hamungasemakareta nabloti pasipoti ndinonanganisa shoma maita munyama munenge hamusukisa netauro problemu yenyu ndeyekutoti munotochemera hove matadza kunochemera chera uru iko zvino ndatouya nechifumuro kunyeba here vanotongoimba sasauro ndosaka vakuda kuwanza huro kuro totonza kavo kaguro kuro uvaudze kuti vachafose dzuro ndikatoimba madinga anototi pulo haikuona kuda kutomhanya kundipindira adai wandiipa nguva vandimirira zvakanakirezvonozvichitira kaseji chandoita ndokupai ngareji aiwa handisitsaga ende handiudzwe zvetumapaseji zvikanze kwanze language kutaura makaura mavaura mayaura maona makutafanike mbaura hanzi yaterere ane mukonyo nekuti mazara mese muchitaura apa ndaida kusienda toputisa grineti pageti pana grineti ndodanotomtora 2 beti ndokutadza kuti nini ndiri 1 2 3 4 beti kwakumucheka futi nemareza bleti tadza kuti I am not afraid because anytime ndiri ready aiwa mira kutaka kuti arusha Holland chitka imacho tada kuita ndokuda kuti kilaga silent ndokuda kuti mumborovana kona ngale umfana wangu ndimbonoti asimberi unopedza naye patingati challenge honai boys zangu honai honai kona ngale pick up unosewa but panguva inoi ndendangopindura zvandaanzwa zvichase zvichiitwa aiwa matopedza ipapo chandozenda ndechekutika demambokasiya
nobadaro Chimbokasiyeni. alright man mombodzorerana ka3 futhi mombodzorerana ka3 izwai kamudhara todaro kudzorera nekudzorerwa zvakasiyana Right, ngatidzoreranei mombodzorerana ka3 Sorry zvako. Sorry zvako. inzwa silent Tera mfana wangu, mfana wangu. Silent. Iyo utauri ndaka. Iyo ndongotonyara alright Boys. nokumbira team yangu Boys. chinzwai manje alright mudhara Wene mdara. Ndambokudza chinhu wani. Mdara. eh Mukona kuti hapana. Right. Makatokana mapa ground rekutangi mukuateerera ka. eh Vanotozodhirowa ka. Pamberi pe vanomechesa pops unomboziva pamashops. right what you blot izwai mukoma eh onai kamukoma isusu ngatite zvisinganetse eh handisi tauya kuzoita zvekapclash eh ko ngatisanganei kakupclash right ipapo mapedza ka but chaitika Autange ndechekuti hondo ubva uti AK. handina kutanga hondo Sorry Inini nzwa. handisi wehondo mandokudza mfana wangu. handisi wehondo Bana ndambokudza uri wehondo. ina handisi wehondo Unoona hondo mfungwa. inzwa mukoma Nepamoyo. Uri hondo yepamoyo. ina handisi wehondo alright Denga ri munhu wehondo mfana uyu angadi asingatema feelings. Mira ndikudze. maita hasha nekuti usalekila Blot nibvunza angandojeri ka odzoka kuti andikutongo nemasalad. Okufuka kwenyu masalad anotongo katiri kwesu. mira blot silent killer Angasadrowe silent killer zvanzi tosangana 31 here pastage Mdara. Iye akaramba wani mari yeclash kubva 2017. handina kuramba Blot, mari thirty yeclash one. Mira matongo chakanaka mara. Kana miri namba zadhama. Fonera dhama bhodzi ndiyaitove manager yabho. asi dhama apromota Anga ari promoter nanhasi anenge mari yake dhama. Right. Dhama akatombodesa muge ndiri teji what more iwewe. Ukuti chiko iwewe. saka zviura Ayo ngambomire mfano. Mira boys. Dhama akadedza table lance. Haya dhama ndikansela mira ndikansela. Uyu mudhara naye ka uyu chakatombowirirana zvekuti mwana mwangu. Tatengera kuti majagwa ndika. Saka atingoitika clash kako murudo. burudi titore mari Mangwana tena ntora mari akanondirambira pamberi pechi pemeni. amusadaro Same place same same mamuzwa collab yasenekila na Blot. because ndoimba iwe notaura alright Sorry. saka silent Ini killer ndotaura but ini none boys zangu. Ndorira pura vapana wakatanga na. saka Because one mdara. Eh. Mdara. Chakakosha mdara kamona kuti ndakasena naye. Chimbosecha yana pa internet andika. Muchaona kuti even ma fake account akandisanekila na Blot. Ndapa ni follow. Boys musapengere vanhu. Alright. Bana wangu ndamba mutara chokwadi. Ini nyenompa ndotogona kupurewo kutedzera Sauro unomboziva. But ona mira. Bana wangu sera uri kuti ini ndiye kutaura ka. Ari kutaka imba Sauro. Unopana uyu. Ari kutaka imba sera ya Sauro andika. Mabvesa utanga kuti inini mandinzwa Blot. Nekuti boys wazive chokwadi Blotika. nekuti ndiri bloti Ndara mbona mpano uyu. Muzive chokwadi kuti mpano wangu. Hakusatowa mudhara pamberi pemadhara unofira mahara ndika. amaya Plus futi andimbokuziva. Ukona ndakatoti uyu mudhara kupfuura wewe. Why? Inzwa. Mira. Ndikuziva. hausiri kwega une muromo Sorry zvako. wanzwa But ndatina ndigeri pasi. Ndati. Pano wangu. pana nemukana Pano wangu. right Ndati iyo uri kutisirisa. Mira. silent nharo dzisina Pano wangu. tangoteerera Pano wangu ndati. Pano wangu. mira pana Chimboteerera nemukana ndautira. mukoma ini ndiri manje zvamaitaura zvekunzi kutyora mabhanditi inini manje handiite iyoyo manje manzi mangukoma mbomirai mukoma Mukoma mabhanditi aenda. Saka unongochimatya ndika. Aiwa but one boys zangu sei achora mabhanditi aenda. mukoma imunomhanya panapa Ona mangu. musamhanye izwa Takura. Boys ndambokuzai munyaya 1. Jimmy, just steady. Ndambokuzai nyaya 1 He boys. just steady, Jimmy. Ndambokuzai nyaya 1. blot inzwai Na Blot takamboti tichienda ku Cape Town tichese muteki. Inga kundifinya miro ngendiri support unoziva. chinzwai boys Pamwe pacho Blot ka tinoona mwari mwana. oh boys zangu alright Unoziva. ndapanzwa boys zangu inzwai boys zangu ndokumbirawo Eh. iyi yatopera iyi Yapera. takusangana ku 31 pastage ngwere yati ini ndakabvuma ndabvira hondo ndakaibvuma kubva kudhara Iwe ndo vairamba but Blot vada kusa akati vanoida. pamberi pevanhu tikusangana Ndangutifonera dhama. Ndati inini handiimbe handitaure ndinoimba Saka pauri kuimba. handisi kuimba sendiri kutaura Boys pasi paridhimu ini ndogona kutotedzerawo Sauro. Saka ndakatangotedzera Sauro ka. Ndina kunzi ndoimba. inonzi bloti Blot unomboziva kuti alright boys zangu boys mirai boys taramane ndipo rhythm onai boys zangu zvandakuta Zimbabwe muri kuona it's exactly 27 after 11 ndipo rhythm onai zviri kuitika panapa zviri kureva kuti this is official
for the first time per Cup Clash, we have Silent Killer versus Blot. Yes. Live on stage. On stage. Live on stage. No Cup Clash iyoyo. Silent Killer What versus is it, Blot. Saka pamuri tumsat mabuda pana dombo testa ukona ngali. Muna team ko. Pana dombo testa ire kona ngali. Ayabo. Hapana. Kana uti zvanhasi amuchatode kumtesta. Ayabo. Zvanhasi pane hasha. Zvanhasi tombopedzerana. Aiwa bo. Kona ngali. Wasvika ukati hanhasi ndiri pakati pema-elders. Pakati pemadhara. Ende wasvika uchida kunakirwa nema-elders. But wabvaona kuti pasitobuda nyaya inonakidza ka. Ya madhara chaura kutobvutana kuti zvekunyimba ka. Ungati nyaya yabuda pa yakaipere. Aiwa yakanaka iyi. Yakanakisa ka. Because nyaya imbotindira mumastreets ka saka ipo pinenge yapasa saka. Zvauti iwe ungarwadziwa kuti mukwana wako wekumboti umbochinjana nemadhara una kuiwana ungarwadziwa here. Aiwa pane majainda apa madhara aya handirambi. Aurwadziwe. Yamani. Unoziva kuti mangwana muchasangana zvenyu. Yamani aiwa isinyaya. But chabuda apa chakanaka. Silent Killer. Wasimbisa. Unoziva kuti ndikuya kwamuri Blot. Silent Killer chandanakirwa nacho kubva mekutanga. Munofambirana nezvirikudiwa panguva iyoyo. Zvirikudiwa panguva iyoyo vanhu vakati tikuda chakati munongoti ngatiite tifare. Ndikadyiwa kako idenjeri. Ndikafadza vanhu inganzi denjeri. Haipirire papuka. Mangwana futi tinomuka futi imwe new page unomboziva. Thank you very much. Blot. Chandafarira ka. Pamberi peZimbabwe. Wabva ngoti Godfather nyaya iri mumastreets. Ko handiti nyaya ndeye-Cup Clash. Ngatingopedzerana nekupi? Ku Cup Clash. Uri kuona kuti ndikaenda paFacebook izvozvika pane vanhu 3.4 vari kunakirwa kuti Cup Clash yazotapira manje. Yakuchitapira because dinga balance kumhanya zvakaomarara. Amaiwi. Dinga Silent Killer kumafanza. Dinga izita handikazokutukura baba wako unozonditi aiwa mai handidaro. Ndati ndikazokudaro unogona kunditi ndakaipisisa. But apa nokugumira chete pakuti ona mufano wangu. Shoko rekupedzisira Silent Killer kumafanza ako. Takuda kutoimisira panapa. Shoko rekupedzisira kumafanza ako. Zvakakosha kuti utoza mafanza ako zvimuswa 31. Inini ndicharamba ndichingokuisa iwochi shebheti yenyu muzeve mashoko amakukutu amunoda kugara muchase muchinzwa. If ukauya malenzi angu ka uchiona kuti we punch the lens harder. Atitenge mahobho arara akagadha ndika. Atingoimbe marai makamboimba ore. Mukunzwa here. Anditi style pattern yangu ka ainzi yakada kufanana neyaningi. Kana muchoti pattern yangu ndekutaura zvikuru kuti almost 3/4 zedance right now. Irutaura. Muri kuimba Thank you mchataura. Thank you very much. Our Blot mchapedzerana Silent Killer mapedzera. Pa Facebook muri kuwanikwa papi? Pa Silent Killer Angel of War. Ndombo kupaiwa sando kuti social media muri very active. Ende ndakawina kupura vamwe vanongachitaurisa. Yango ukatasa ma-followers. Kumafans ako uri kuti chini mswa 31. Takuda kutoimisa nyaya yacho panapa. Takuda kungobvunza kuti kumafans ako. Ini chandinongotaura chinhu 1. Kunzi mfana kana kunzi aka. Kana kunzi aka. Kwandiri hazvina basa mukoma. Inini I was born for music. Yes. Ndiri wemarecords. Saka nyarara iwe. Takazvarwa tikuperekedze kuno. Alright, chinzwa chakupedzisira timu yangu. Chandakukumbira muchienda apa ndatodzima microphone. Chandakukumbira ka. Ndechakuti wakomanaka chini chichoramba chiri musical ka. Silent Killer. Ndozvati muri ngwere. Chini choramba chiri musical Blot. Chini choramba chiri musical zvoti mukatobuda apa kamunototorwa picture mese. Thank you very much. Apa matondipedzera timu yangu. Tonana Blot sando dzako. Yo Silent Killer tosangana 31. Maita kuti ndipiswe nhasi ndadikitira musadaro akomana. Kona ngale usati waenda ndibotaura ne. Ulisai kona ngale. Ndingazi apa ndabhobho ndaona bho. Kona ngale nakoti ndasombopinda mangoma waona zvinoita mangoma ere. Ndati unoda kubvutana iwawa. Waona ere zvinoita mangoma kona ngale kana ndichitaura bye. It's not a joke thing jeje mawa. It's not a joke thing. Zvichiroti kana hondo yakutodiwa unofana ngori ready for chi? Ready for war. Right. Ukona kona ngale uri sei? Haiwa boom dara. Andidika. Yaman. Chakutanga chanoda kukubvunza unoda kuti kudii kumafanza kwako kwamutoko ndakaona uchichema nawo. Kumafanza kwako kwamutoko ndoda ngoti ndingokumbira regere kumafanza angu kuti hazviitike zvakare. Nevanhu vandakakuvadzisa ndisina kuuya kudhanza ruregerero.
Right, then mune pfungwa here dzekuzovaitira rimwe dance. Right, hatine pfungwa dzatiri kuronga kuti timbonogadzira nawo dance nekuti pakakuvadzwa vanhu mundara handidi kunyepa. Handidika. Yaman. Kingman. Pa social media ndabvunza ndikati anoenda nechimuti ndiani? Yaman. Afema message yati ndikona ngale. Yaman. Kingman ndoda kukubvunza kuti imimi King pano pari kupisa kapa. Pari kuboira. Pari kuboira. Mutoro wamatakuriswa nemafanza usu wakanyanyeri. Ndoda kubvunza kwamuri ndimi kama uto ndimi kona ngale. Inini disciplinary committee 6 months ndiri patraining. Ndinodona ndinofira kuhondo. Munofira kuhondo. Hatizonzi tatya. Tinosvika ikoko. Munosvika ikoko. Tinosvika ikoko kufinal kwacho azvipere mushe. Munosvika kufinal. Yaman. Saka kumafanza ari kuuya kubva all angles kuzokusapotai. Ndikuda kuti mungondipa shoko rekupedzisira kuti mungondipa chiakapela. Oh, ndipe chiri rhythm ndibva ndovaudza nyaya yacho. Ndikupai rhythm ndoranguka. Ndipe nyaya yacho. Chabva chapindirwa nemaganazi. Ndati ndiri kuredhiyo. Vakomana vachitora mavhidhiyo. Vakomana vachibatana kwiyo vachiramba kuti inini andizikaniyo ndikati ndaona kwanga kune ngwere pasaidhi bloti papo maridhimu achita raidhi. Aiwa panakasara sejitaidhi kusiti sports ndikoko zvichaperera saka. Vanosapota inini vanoti kona ngale ngoma chemushini vakajegera ngoma vachiti mahwani vachiti kona ngale anopisa unge gani tinosangana kucity sports madofo uya ine mabhuku manotsi ipapo ndopisa kuziwa repapotsi ndichiti ngoma ipapo ndikati saka pamushini anenge ari mahwani ndikasauya nebanga nditone gani kuma freestyle handishaye plani muchabhiliva mese kuti muri mahwani vamwe vari kuti tosangana kokugomba ipapo ngoma zvangu ndenge ndichipomba ndikati andizokanganwa ngwambo yemandandi akandisimbisa akati kona vhura ndandi vanoziva ngoma kwandakatangira kana kwandichaperera vega vanozizivira vakuti kona anofuta tosangana vamwe vese ndichavabvuta ndikati tanamani ndati mahwanikani musi wa 31 anenge ari mahwani ipapo ndeipisa semeri kwegani saka chinzwai tembomani kune vafana vese vanoda kundikompeya varova zvavo kahwahwane tempeya inini zvangu don't compare me handisikatuni kunge dispicable urikona manje Kingman. Yaman. Last year ka. Yaman. Mbiri yamakaenda nayo ndimaka-eliminata vanhu vakawandisa kupfuura munhu wese. Yaman. Ndisingazive kuti this year tingawane zvakadaro zvakare here zvekuti last year makati chimbondipaiwo line iri. Vafana vari apa handisi kuvaziva but chimbondipaiwo maartist ari line. Kana zvichifira kugomba indikumbira kuti nhamba yacho yevanhu kana vanhu vari 4000 ndipewe 3000 palaini zvangu ndombozama mombovashandira imbondipa isoyo rangu rinoona because zvinonzi last year ndimakaita kuti clash ikurumidze kupera because munonzi makadonedza vanhu 17 ka1 vanhu vachichkorwa apa mambodonedza vamwe vanenge 8 but 17 vakadonha ka1 vakafira pasport ka1 aiwa Kingman, thank you very much. Aminoti pa social media muri kubatika papi? Right, social media isusu tiwanika panonzi mapost yedu kona ngalo official panonzi Reunas production ya nemamwe kwangu ambiko kuma NSK kune mapost yedu nekuchipas promotion right nepa Godfather futhi ka apo mawanika apo kune mapost SA yaman then tine album ere kana EP zvatingatarisire kwamuri anytime soon kuhondo tiriko kumangoma tiriko tine EP iri kunzi Road yekudenga ratiri kushanda right rine makolab na Dadza Jamaster ya nemamwe madharadhara aripo pasipoti patakasangasa ari kuya mai manje aiwa matigonera ipapo yaman thank you so much Kingman. Apa chatambise nguva yenyu semunhu ari patraining rake rupai nguva yekumboita masitups timbonogadzira timbonokwesha kapfuti dzedu kuti tisazoita ngura but zvanzi nalipo ndikuda kukubatai muri pachi zvanzi shiri dzangu ngadzimire pachi but onai katembo mani ndisati ndaenda because lipo anenge akakuteya kanogona kutipira but lipo akafira kudhara muno kakatipa tikati atipe mukana akafa right akatyorwa napogba angori nenharo zvake but one zerera lipo munofanira kumba wapfana wepekesheni anoimba kupekesheni mudiki lipo lipo uri kuzvinzwa here mufana wamushoko warinzwa iro inini lipo mudiki lipo chaanogonaka zvekuimba kuti makanaka Jesu aiwa muhombe izvozvo noti zvehondo unopedza naye mudiki anofira paspoti thank you again chikusiyira ipapo easy papa yes Zimbabwe mawana aya. My name is Godfather Templeman, the God of President, and it's exactly 23 minutes before midnight. Gonye remamvere ngaruya apa nimbotaura naye. Well, this is the champion sound. It
It is Immortal Movement. And we are live on the leading radio station, Star FM. The champion sound. Double Jeopardy. Umbo sangwe janindi mundimi matwinzira kumana. And that we have a Facebook. And that the Facebook we do pizza team yangu chipandudza uti. Muri kunakirwa nambokudza time nekati team yangu. Nasi sim dance all over drive mawani. Kana uri kunakirwa chimbonyero ti sim dance all over drive over Mwaya Moto. Kana utongote hashtag City Sports Center Mwaya Moto. Konyere mavere zviri sei? Yes, I good father wagwan mkoma. Indira airari sei runnings. Ngodaro mkoma. Andidika? Yes, I. Maka register kupinda pa Cup Clash. Yamana, takazifambira ende tatuya kuzosimbisa kuti tiriko. Last year makapinda here? Yes, I takapinda takazobudzwa nemauto. Tatiripo pa number 17 yamukutaura iyoyo. Zokuti panatotaura pashoko ratokubata une iwewe. Matotibata. Ndatotonge ndakananga iwewe. Mama katonanga inini. Saka wakaenda kutraining here manje. Isusu manje tauya tine hunye segonye remamvere tauya kuzovava. Because uri kuona zviri kuitika. Amamori muno muhondo waiona yamatangira yaita. Mawani. Zvaitika muno muchona pana Silent Killer na Blotika. Yes, I. Ziya kuti ndo zvauri kunoona ku City Sports Center nema artists ese. Man. Ameno tori red here manje ipapo. Red. Ndisati ndapinda zvenyu mungoma ndakanimbotaura nevanhu. Yes, Zimbabwe, it's all happening on the 31st of August. It is the biggest show for 2024. A City Sports Center Cup Clash. And of course, I have to thank all the artists for registering this Cup Clash. For the first time, Tilema artist akawanda. Tilema artist abuda kuma province SR10. Tilema artist ari kufly kubva kuMozambique, vari kubva kuSouth Africa, vari kubva kuBotswana, vakaregister kuzopinda muCup Clash. Team yangu kuma artist ese, ndinokupa isando dzenyu. I salute you. Remember, team yangu is not about winning, but chinoitika ndechekuti kuuya kwako paSound Clash ndo panogadzirwa zita rako, ndo panogadzirwa zvakawanda. Haikona kutya kuti aiwa nazobuditswa. Kana iwe watombobuditswa vanhu 3-4 pako patoshandwa. Chaunga chiri muCity Sports ndo chinosimbisa mangoma. Chaunga chiri paFacebook ndo chinosimbisa mangoma. Clash yedu inenge ichistreama kubva na 6 p.m. kusvika na 6 a.m. Saka nyaya iripo ndeyekusumudza talent. Haisi yekuti tinoda kuti aiwa uyu haagone. Onai kuti kona ngale mbiri yaita kubva last year kusvika this year asi haana kuwina Clash, haana kupinda mufinal, but akagadzira zita, ndo chakakosha. Admission $5. Mababatisisa ka 5 mari, but tiri kuti matickets ari kutengeswa from 8 a.m. But ukanonoka kuuya nhamba yatiri kuda yakakwana, matickets ari kubva pagedhi. Saka skiri iripo ndeyekuti uya early. Andidika. Plus tiri kuti kumageto youths tiri kukumbira kuti muuye mupinda muCity Sports Center early. Because kuti Clash yedu itange na exactly 5:30. Saka kuti itange ichinakidza, youth anofanira kunge arimo achisimbisa. Saka ndo chikumbiro chatiri kuda. Then tiri kuti kuna avo vasinganakirwe new talent nemaClash usauye zvako. Because ishow yekupa ma-artist mukana. Ndiri kusimbisa ma-artist kuti zvaiitika pa the past 2-3 years ndinokusimbisa imafans ezimdanso. Hakuna kendi rakandwa, hakuna bhodhoro rakandwa. MaCup Clash esa atakaita munhu wamaisada maibhabhaisa, wamainakirwa naye mairidza pfuti. Saka tikuti ngazvirambe zvakadaro. Culture yemakeni nemabhodhoro yakatosara. Muchaona kuti setup iri kuitwa na Chippers promotions this year. Zvanzi ndiri kuita because my youth haachakande makeni, haachakande mabhodhoro. Saka ndakukwanisa kuisa stage yakanaka. Saka ndo zvandiri kukumbirisawo kuma youths kuti uyai tisambise mangoma, tisimbise tarenda. Andini kawosinganakirwa naye unongombhabhaisa obva aenda. Saka mosvika early team yangu 5:30 Clash inenge ichitanga. Mari 5 mari. Double Jeopardy muri sei? Yesaya maita sei makuru wani. Aiwa enderepo masvika mune hondo munomu. Kwete zvekunyepa. Kwete zvekunyepa. Ndatomboda kukukana muCrossfire ndakati ndinowakwadzisa. Ayo, izitiriwe mutongo mudhara. Maitopinde imomo. Mutongo imomo. Vangoitozokwara kabhozi tanga tichitovada futi. Mamuchovada here? Kwete zvekunyepa mudhara. Onai manje mubvunzo wangu. Imi muri matwins ka imimi? Munobuda nekupi kugeto? Mbare. Right, imi mukabuda muri matwins saka mukombe mukuda utora mese mukazonzi musangane 1-1 munozoita sei? Tiri matwins ka. Saka mukombe ndewedu, unenge uri wedu tiritu.
Ngosaka mukutofambira nyaya dzacho muri 2. Ndara titori 2 tiri 1 ndara panyaya basa. Yeah. Amurasane. Atirasane. Baba ngoma amurasane malines mabhazi munofambirana. Atakazvisishe. Ona zvanoda kungoita timu yangu ka. Atiri munomndeme hondo. Yes sir. Ndo chinhu chandodisisa pasi pana pahondo. Ndozikochoka nichimboro camouflage ihondo ndoida. Saka zvanoda kuita panapa ndoti mudzorerane faster ndidika. Yes sir. Negonyere mamviri. Yes sir. But ona skill inoitwa panapa. Atitaure zvinyadzi. Yes sir. Andidika zvinyadzi atitaure. Politics atitaure, madrugs atisimbise. Hani maonana Bloti na Sale Clever netsana but havana zvinyadzi zvoita sei? Because vanotozoti aiwa paredio tina vabereki nevana vakaita sei? Vakateerera. Saka ndoti mudzorerane ka 3. Yes sir. Negonyere mamvere. Muchingorwa ma 8 lines. Yes sir. Tomboona kuti mimi mune power rekanotanga uri ma statement. Listen, man. Tara mana bata ritmo. Gonyere mamvere tanga icho chitanga. Maudze mshongo wemakonzo. Ndakanga ndiri underground like sweet potato. Degree mashumani zato kutopinda machena kuita sepamuchato. Kutonga danza mambo pirato makuda kufarisa zvekuda kundikombeya kufarisa zvenyuma dhakwa nekatembeya iwe mutizviti makuoneswa pamweya manje munjadonha pasi kuti tipangakotapeya yeya Aiwaterera. skida bandisesa yeya ndangoti uyu hati kunje kabodo ane kutumwa kukotsira kanengonono aona zimsoro ndaona netukumbo anodhonza tambo ichitodhonza mutambo Angamshatapenge. Ande fethi nenkantunde. Haiwa kuimba ngati kundendo saka mchiona chuwa ende tambo chichidonza. Haiwa ena unobvunza Tenaman, Temboman na Marias vanokutaurira kuti ndiri Cabias pasecumference nini ndiri Radius but mathematically nditori Bomtas wafana vakuda Bokaram vari kunetsa kuita kunge Saddam manje ndinotsenga kunge bubblegum manje this time ndokusiya vaita again so uyu wakasata zveiwe kushata zveiwe angati une kushata zveiwe apa pakashata hapa bude zveiwe wekutanga ndoita wekuposera saka ndoita wekujokera zvikanetsa kuita kuposera ndova munoona nzira rasta mune msindo kutopinda nepo window kutsara masini ya tindo nhasi ndokusiya nezitindo iya vakazvitanga takanyarara this time ndosiya vachiparara vapana vaizviita vakanyanya ndosiya tavakavata vabana ndikakupasawo pawanzorera kuti tatadzinzoreva mugovera waken tasara tsito patavatovera kuritwa kwengoma kasakaterera ndikati po orikati sipo kana ndakupasawo pawatongoka ndasko ungoti go ende after go ndakuda kuema big ndinokudonedza raga iwe murigi iwe weskida unozviita kunge wakapfuura mbida takatobata gida inzwa unzwe mfana iwewe ndiri kukuda ende kana ukazviita wakapoda ende this time ndokusiya vasoda ende ndokusiya vakaita ungeroga kusviba kake igore dema anenge pogba uyu anongochema kuseka geto rake vari kumusema tasikane ngoma vodze kuti toda uve kuchima andina uya kuchinja 5 asi ndizere nemarines mapunchlines kunge katero vibes mamwe vatishuwa kamafanakuwachinjira chimira yes Zimbabwe, it is a city sports center. I can tell you the energy is everywhere. Well, if you're loving the vibe, chinganya out the City Sports Center. Chinganya out the Cup Clash. 0772162651. Chinganya out the City Sports Center got Cup Clash. Over taura kwa uri. Rongo za geta rukusimbisa Cup Clash. Taura neni pa Facebook, taura neni pa WhatsApp ande timu yangu. Ndimbo zauti geta richundini nasi nderipi. Taura neni. Nyora out the Cup Clash, nyora out the City Sports Center otora geta rako. This is the leading radio station. Budiriro is Chundina, Rusape is Chundina, Mondoro is Chundina, Chitungwiza is Chundina, Budiriro again, Mawanayo, Chitungwiza, Rugare, Bite Bridge, White House, Warren Park, Mount Pleasant, Chitungwiza again, Birmingham, Kuwadzana Epworth, Theo, Chikanga Mtare, Dombo Shava, Mondoro, Solomio,
Amawana, Mfakosi, Garamonzi, Rua, Mozambique, Cape Town, Kuwadzana Phase 3, Newlands, Mvurwi, Hatfield, Cheetown, Dombashava, City Sports Center, Perth, Australia. Amawane, timu yangu mrukusimbisa mangoma maizia. This is the biggest show. Right, timu yangu. Amurgoda shirikuitika Zimbabwe. After Cup Clash mswat 31. My national finals ajazwetwa mswat 21 December. Apa City Sports Center. Ndopa deba kaiswa BM. Apa City Sports Center mswat 31. And also shirikutaura na promoter wedu Cheapest Promotions. Kodi for the first time avaise motkari ziri 2, 1 iri my baby, 1 iri my face. Saka we just hope and pray kuti mswat 31 August shafamba mushe, so that end of year December poise kwa mota. Saka team yangu iri kuma province akasiyana. After Cup Clash chatendera chiya kuma province koko chita build up yedu. Saka mkana uri kuya kwa uri koko kana usina ku register for August. Make sure you will make it. Aparotanga activation in November. But the team yangu, thank you so much Double Jeopardy. Thank you so much Gonyere Manvere. Maita po Gonyere Manvere kuma fans enyu mnoti chimsa reminder. Yesaya tongoti rambe mchiti simbisa nekuti tsigira tine zvinyowani zvamufana kutarisira after Cup Clash ipapa pamkomongo. Then pa social media mnobatka papi. Yesaya pa Gonyere Manvere official music. Then pa phone number is 0714 914 559 and 0714 914 559. Thank you so much Double Jeopardy. Amona batka papi pa social media. Kungobata kuti Double Jeopardy yo ndaramo noti. Then mune number ere kuti kana nachida kushanda nemi vachida ma collab vanokubata papi. Pa number mndara dza Origi Murigi is 07746 92 298. Ndebe futhi 07746 92 ndo number za Origi Murigi. Yesaya ndova ndati another Double Jeopardy father. Skida bandi session. Pa social media munongo searcha Double Jeopardy inenge chinyora mwadiri papo. Number dzekubatika 0713 64 5075. Thank you so much team yangu. Time ndio yandiperera. Rakaimba taura na Empress Metallica. Tosangana mswat 31 team yangu animuzo ma artists esarvananga backstage na exactly 3:30. Andidika. Team yangu yakaterera kana uri kumba kana uri artist. Ko City Sports Center uri wana exactly 3:30. Andidika make sure unenge wapa City Sports Center na 3:30. Empress Murisei. Godfather Murisei. Nanifana kukuvigirewo one wenyu wekuti mumbo rovana naye munomu. Ndafamba ne boys. Maona kuti hondo inenge iri muno mawanika. Muno mune hondo. Manje hondo iyi munozoikwanisa here ku City Sports. Wazi hondo iri muno ama highlights kai. Highlights. Itongori warm up. Manje munozozvikwanisa here uko. Aiwa tinogadzira zita. Anonzi Metallic ndiani? Metallic ndi Ana Simbi. Ndiye Metallic. Andidi. Anobva nepa Southly Park. Mukatanga kubata ngoma idzirini? 2021 November. 2021 November. Yes. Aiwa chazowaniswa mukana wedu after Cup Clash. Okay. But changa chidaidza ma artists anga ari part of Cup Clash tozofamba nemi muchititsanangurira jeni yenyu kwamakabva nekwamuri. Nhasi tangoti mungouya muzombotaura neZimbabwe tongokuisira rhythm mongoti pangoma 1 kuitira kuti vanhu azive kuti aiwa patiri kuuya tikazona Metallic ndo mabatiro anoita ngoma. It's okay. Rhythm boy reri. Abo. Tara manobata rhythm iro. Cup Clash. Yo. Me focus on meeting, so me stay in a million. When me hear them ring me, know them dead upon me name. How me them cannot curse, come me to bless. Fears want the internet in real life, them coward. So meeting fee forward, it is sharp forward. Who them try for this? Me go shot and go miss. The backstabber will sell you at for us under peace. No warning shot for those who are try stop me cheese. If I bought the clothes, you know that I don't borrow. I'm
not a copycat, original they follow. I said the trends, I'm hotter than volcano. I shake the place like an earthquake tremor. My cologne kick them just like a ratty. Brazilian, Bolivian, my hair stem classy. My skin so smooth like the work of an artist. The songography is off me, left for them not touch it. Nobody so kind like the labor of me hands. Can't sleep at night when we searching for the rhymes. Firing harmonies like bullet from a 9. Tune after tune pon me production line. Unstoppable, they cannot lead me astray. Unstoppable, me think it now go fail. Unstoppable, me think it not delay. Unstoppable, I'm here to stay. I'll sing back a tune to me turn reach. Unu check me pattern, everything well lit. Inna my shoe, nana you can't fit. Inna my shoe, nana yo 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 yo. Oh. Makatogumbuka Queen. Koma muri kupi makoresa? Tanga tiripo chimborekodha kumboisa mangoma panzvimbo. Oh, ndakadamboisa mangoma panzvimbo. Ndimboisa playlists. Kana playlist ndaisa panzvimbo zvobva zvazotanga. Ya totanga zvedu manje. Aiwa, Empress munobatka papi pa social media? Social media it's Metallic Music, Facebook, YouTube channel it's Metallic, then WhatsApp it's 0715 881 980. Ichi number foot 0715 881 980. Alakani bobatsiro mageto etsari kunzoko makarorwa ere? No, I'm single. Tosangana mswa 31 August. Tosangana ku City Sports Center. Maketo youth zvanzifonere zvebasa tumire message ebasa apa because ndaziya. Empress maitabasa. Thank you Thank you so much for coming. Andika. Yes. Tokona mswa 31. I wish you the best. Thank you. And remember nango mukabuda mukajigwa musound clash. Yeah. Hazvisiro zvakakosha. Zvakakosha kuno deliver music yenyu kuma fans ezimdanso akaungana. Thank you so much. Wish you the best. Tokona mswa 31. Thank you, Godfather. Yes, Zimbabwe, my name is Godfather Templeman, the ghetto president. We are the champions. We are the superstars. Timu yangu hizo zinaomba kupaisana because nasi badadisa. Unaona timu yangu mnadadisa. Maita kuloka social media murugano tichi. Kufanchita build up ya deso ya City Sports Center. Muna July makati simbisa. Pa Facebook nepa WhatsApp makati simbisa. Teka notora ma artist chotora ma video mukava simbisa mukava tendereza. Nasi tikaita last interview yedu before Cup Clash. Mukaita kuti zviendeke mapesera ma 8000 vanhu vari kuona live. Muchisimbisa kuti zviendeke. Maona kuti ma artist if tukuya kwaita. Auya achida kunakirwa chikumbiro changu kwamuri mese. Vari kuona vari pa social media, vari kuona vari kuteerera vari kudzimba. Ndokumbira kuti musi wa 31 tinga tiri mu best behavior yedu. Amaiziya, munhu anenge usinganakirwa naye unomubhabhaisa. Tiri kuunza one of the best sound systems pa stage. Tinenge tine PA yakanaka zvisingaite. Zvinhu zvedu zvinenge zvichirana zviri pa generator. Then tinenge tinoda kutokuisira ima screen. Saka tine one of the best lineups and the best setups ever. Saka ndokumbira kwamuri team yangu kuti please ngatinge tiri mu behavior inodadisa. Inoita kuti aiwa promoter azochema kuti naye Godfather ndo zvamaiti tisire vanhu record zvevanhu zvazonzwai. Andizoti team yangu kana ndiri kuwirirana nemi muri kuwirirana nenika achingonyora kuti City Sports Center. Ndozi kana kungonyora kuti Cup Clash alright. Nyora kuti Cup Clash pa WhatsApp, nyora kuti Cup Clash pa Facebook. Kana uri pa Facebook usati waenda umwe wangu ka. Ndinoona kuti pane vanhu 1.5 vari pa Facebook. Kotese tikangoshare toita kuti mangwana vamwe vaonewo vaziye zvaitika nhasi. Munenge manigonera team dzangu dziri pa Facebook mukangoshare page yauri iyoyo. Wongoshare kuti vamwe vaite sei vaone. Asi kana uchinga wawirirana wanzwisisa chichemo changu nechandiri kukumbira kwamuri. Nekuti isusu tine patinosvika. Tinogona kupusha mangoma tosvika patinosvika. Promoter anogona kuronga zvinhu zvese ozozvisira mumaoko menyu. Anoita kuti zimdanso idadise kana kuti ishorwe mangwana. Andimi mafans edu tinokumbira kwamuri nekuti hamusingori mafans asi muri family kuti aiwa team yangu tichaedza nepatinogona kuronga chinhu ichi kuti chibude zvakanaka. Ndokumbira kwamuri kuti muye early kuitira kuti Cup Clash ikatanga na 5:30 ma-artist anoperforma mune vanhu. Ndo chikumbiro changu. Ndokumbirisa kakupedzisira kuti kana wanzwisisa wongonyora kuti Cup Clash pa Facebook kana pa WhatsApp. Zvanzi Godfather kuri kuita mari kunenge kuchita $5.
ma-tickets ari kutengeswa from 8 a.m. saka unogona kuya wotenga tiketi rako womboro wachiraundi but oro wachiraundi tokumbirisawo kuti kuma 3-4 wobva wadzoka mucity sports center ende tikuti tine nhamba yatakatarisira kuti ikange yasvika mari yepagedhi ichakwidzwa but chikumbiro changu chakuti wo ukauyako eli aurwadzi kuti mari yazoita sei yazokwira kana uri kunzwisisa uri kuwirana neni nyora kekupedzisira kuti cup clasher. My name is Godfather Templeman, the God President. Thank you so much, Zimwa. I will be here with you on Saturday before naenda ku cup clash. Ndotanga nambo yapa radio nombo kuvaraidza team yangu ndozoenda ku radio. I pray to the Almighty Father, please bless all the ears that are tuned in. Bless everyone who's tuned in tonight. Father, unto you we give glory. Father, unto you we are on our bended knees and we pray. Bless us, Father. So many things that we do in life, but we come before you and we ask for forgiveness. We beg for forgiveness. Until we meet again, Zimbabwe, remember to give glory to the Most High God. Remember to give thanks and praises in everything that we do. It is never impossible. In the name of the Almighty, it is possible. Ole Manuel King Selassie, Jah Rastafari. Follow me on Instagram and Facebook, Godfather Templeman Zim. Ole Manuel King Selassie, Jah Rastafari. Ooh.